Nhasi tiri kuchweshe kunonzi kuchaona kwasekuru Musundagore. Uko kwatangojumawo sekuru wasingafungidziri kuti tichasvika. Kule muri sei? Mushe munosimbera chibanda. Aiwa tinofara. Kana tanzwa kufara tiona Handitika. kumusha kwedu. Handiti Kwapasvika zuva ranhasi tanzwa kufara zvikuru sei. Handiti ka. Machinda akule muri sei? Chibanda. Mamunya matete. Aiwa Manager. Aiwa ndinosimba makadiva. Ndakazonzwa umwe akutaura mucomment section pavideo ratakamboita riri. Ndizvo. Zvikadzi nganga ina manager, inganga yechirungu amene. Manager vavana vaka variwo manager vasekuru Musundagore. Nyaya yakaita kuti sekuru vaite manager inganga yakarongeka. Haisi nganga inofamba nejira one bag ichitsvaga kuti ibatsire vanhu. Kubatsirika kurongeka kunotangira kuoneka pazvinhu zvese zvamuri kuona izvi kuti sekuru zvichokwadi kuti sekuru unondibatsira vaka. Ndinonopona here, ndinonoita mari here, ndinoita pfuma here. Unoona nezvinhu zvavanazvo zvese kana imba muri kuona kuti kumusha harara vakaiunza chi? Ende futi hazviri kungofamba kuno kumusha, kuno kuti tori kutown. Tona ziri kunoko. Aiwa ndirungozviona. Wakaona munhu akuita manager ka? Unenge une zvinhu, unenge une property. Because haungati iwe une gumbeze 1, une boots 1, usina chauinacho kana kuti une imba 1 unoita manager wei. Ndo zvinoratidza kuti aiwa manager anodiwa futi kana kung'anga ikokoko. Mamonya matete. Isu takaona zvakakodzera kuti sekuru havangangofambi vega. Tikati aiwa regai tisundane naivo anani nasekuru nasekuru Musundagore. Aiwa ndiri kuzviona kuti aiwa sei ndikule here wari kufidha yapa. Aiwa chikafu kudya nekurasa. Wezvitema ndotarira chibanda. Kana uchida ngofila kuti zvinhu zvacho zviri kufamba sei, unongoti kuna sekuru zvakamira sei pamujaya. Unongoona kuti zvinhu zvacho zviri kufamba negwara ripi rakazururwa chaizvo newe pasi. Noti chivanhu chinodiwa mudare. Chivanhu chinodiwa. Iyi face inyi inenge nyowani but inoratidza kuti aiwa madrive manyama akule. Alright. Inonzoziva madrive anenge ari kuko Harare. Kuna imwe kunoku kuti aiwa kule ndikule vevanhu. Ndikule vevanhu. Havasi kule vemunhu ndevevanhu. Saka tiri vanhu vakuru. Pane zvinhu. Alright. Uyu driver ndomuziva. Ndogara ndichimuona. Tagarisana nasekuru zvekubva kare. Tiri pamwe chete kubva tichikura. Tinawo sekuru vaingoda vanhu. Saka tisu vanhu vacho takabva tauya padhuze. Sekuru akati aiwa vanhu vangu uyai padhuze nemititase. Tifambe basa tiri pamwe chete. Alright. Kule. Inoda kumbotaura nezvedheni yenyu. Ndizvozvo. Ndoona kuti dheni yenyu inoratidza kuti haisi yepondo. Ndizvozvo. Aiwa. Izvo zvamuri kungoona vachibanda ndizvinotaura kuti zvo kana chinzi Musundagore izita hombe. Zita riri pandiri harisi rangu, izita revanhu vakuru vakauya pandiri. Vachiuya pandiri zvinokuti vakauya zvavakatakura. Ndikangotaura kuti zvo iwe kana vanhu vachienda kuna chiremba kuti uzive kuti panapa ndakuyambuka kana kupona unoona nezvaari. Handizviremekedza hangu kana kuzviti inini ndingazviti ndini ndakanyanya, asi kuti uzive kuti munhu anogona unoona sei kuti anogona. Unoona nekutendwa kwake nemabasa ake. Makatasa ndifunga mukuona mwana dzakawanda dzakazara yadhi yese muri kuona musha. Muchionaona macomplex andiri kuvaka, muchiona mabhizinesi andinawo zvinhu ndiri kuzviitirwa nei, ndiri kuzviitirwa nevazukuru vandiri kubatsira nekutenda nekufara. Saka ndinoti kugona hakusi kwangu, kugona ndekwaMwari. Naivo Mwari nevadzimu ndivo vakandipa sezvipi zvandinazvo. Ini handizviti ndakapenga kana kuti ndakanyanya kana kuti ndiri kumberi. Vanhu ndivo vanozviona kuti sekuru wedu tinovaremekedza kusvika papi. Saka ini ndinongotenda kuvazukuru, kumhuri yeZimbabwe nekusapota kwavanondiita, vandinobatsira nekuzotenda kwavanondiita nezvavanondiitira. Fanike kunyanya vazukuru vari kunyika dzinoona UK. Moda idzi dzamuri kuona dziri panapa idzi. Vazukuru vanenge vachindapedza kumitira chibva sekuru muda kuti ndikuitire pakurapa kwamakaita mwana wangu aipenga. Ndobva ndati amenewo unonzi endai pakasi munosadza mota sei yamuri kuda ndotosvika pakutotumirwa mari atobhadharirwa papi. Saka zvino kuti vazukuru ava vanenge vaine kufara nekutenda kwavanenge vainako. Dai vazukuru vasina kutenda kwavainako tingadai tisina zviri papi zviri panapa zvinowanikwa mukubva mukutenda kuri kuita vazukuru nekufara kwavo. Hongu ndoziziva kuti havasi vese vangazofara, asi kune vamwe wanda seivo vanofara. Kana kuchipatara chaiko kana kwakanzi kunorapwa vanhu, kune vamwe vanofira pazvipatara, asi vamwe vanosvika vachirwara vachizodzokera vapora.
saka ndiri mugoni asi handikunda kugonera kune vese asi chandinenge ndichishuvira kuti dai Mwari nevadzima vandipa simba muzukuru wese auya pandiri wese ndimugonera akunda kuenda achifara inini Musundagore ndidzo shuviro dzinenge dzakazara pandiri saka inini ndinongopa hangu kutenda nerumbidzo kuvazukuru vanondifarira vanonditsigira vanoti sekuru Musundagore vanotigonera ndofunga ndivari kuti upenyu huende kwese kwahuri kuenda kupi ndo vanondipa simba rekuchengeta vese vandofunga ndiri vanhu vanosvika kuma100 vandinochengeta 100 vanhu inorarama nezita rangu muchiona muchaenda kucomplex vena kune vamwe vari kupi kuglende kune vamwe kune vamwe kuSentinary kumvuru kusvika kwaHarare kwacho handizivi kuti simba rekuvachengeta ndinoona kuti zvinobva kuna Mwari ndiye anoziva kuti vanodyei vanopfekei zvinobva kuna Mwari saka ndinongopa kutenda zvikuru kuna Mwari kuti Mwari ndo vanogadzira upenyu hwedu tichirarama Mwari ndo vanoziva kwatiri kuenda ndo vanoziva nzira dzedu ndo vanotiwedzera makore zvakafanana makatasa munzvimbo ine ndakacherera vanhu mabhoro emvura mvura chiri chinhu chaitonetsa makore ndofunga kubva kuma30 years something kusina mvura kuti mvura yaitotengeswa 2 mugoro waitoitiwana ne$2 munhu akatosvika nedhiramu remvura aitoziva kuti ane $15 ane $20 saka ime mamusiko watengeserei aiwa ini ndakati ndachera mabhoro ndakati aiwa handi kuti akiwe ngarambe akakinwa kuti mvura ndeyamwari iye wacho akamira kuti mvura yepatikachera mabhoro ndisangana naye pasi apa ndiMwari akaziva kuti Musundagore ari kukumbira mvura yemhuri ndisaka takabva tapiwa saka ndakati mabhoro ndikachera ese ngagara akaita sei hama dzedu dzimwe mvura nokuti imimi nyange makaenda kumapostori kana makaenda kusvikiro kunotodiwa mukombe wemvura kana makaenda kumaprofita makanzi makupiwa muna mato kuti mutakure kana wamuchapiwa wekukusha kana wamunopiwa wokunwa imvura magate saka ini Musundagore ndo muna mato andikaisa kuvanhu ndisaka makombororo futi akabva awedzera pandiri saka ndiri kuti vanhu vazhinji teedzerei maoko asekuru Musundagore ngavave neuroko futi runopa makatarisa kuti ndinofamba ndinoda kutorara kutadza kutorara nekufunga kuti zvo kwakanzi kune zvirema zvakati handitorara ndichifunga kuti zvirema izvozvo ndimboshanyira ndinozoona kupi ndeziva kuti Mwari ndakarangarira kuna vakadaro ivo Mwari vane murangariro mukuru kwandiri saka ini ndinongopa kutenda kuna Mwari kuna musika vanhu kuti ndo vanotigadzirira upenyu hwatinorarama saka ndikuti kuhama dzangu dzose kana vamwe ana sekuru aiwa ngavatedzere roko rwangu ana sekuru vazhinji vanozika mwana kunyima nekuti n'anga ndo dzinozika mwana nyaya yekunzi hadzipowo vanhu zvino inei n'anga inei aiwa ina Jesu n'anga yamanje manje ina Jesu pakati mairi inofamba naMwari haidi kuti vanhu vatambudzike haidi kuona vanoshupika ndakasangana nechirema nyange ndichienda kurwendo rupi ndotopaka mota kuti ndisienda mubatsira ndizoti Mwari vane mhinduro yavanopa kumberi kwacho tichirarama ichokwadi ndakamboona mavideos enyu pane chimwe chirema chamakabatsira vanhu mavideos akawanda zvirema fanike muno muchiveshe zvakawanda nokuti ndinenge ndichingoti tigere Mwari ndivanoziva kwati chano kuti panyika tagara tichafa saka tiri panyika hapade utsinye panyika panda kuti tigovane kuwirirana nekuyanana nevamwe sevana veZimbabwe kudai tinofanira kugara tichiyanana nevamwe anomuona pano ndinorarama nemhuri svika kuma100 iye kuti zvo ndakavatora uchiminzi kana mumwe aita zvemadrugs hachaita sei hachaita izvozvo akutongouza kuti ndomuka makuseni ndakananga kubasa kwasekuru Musundagore sekuru Musundagore kufamba kwenguva vachindipowo mugo wekuti ndise tirarame ini chandinongokurudzira kumhuri yeZimbabwe vana veZimbabwe ngavamire kuba vanofa nemushonga nokuti mushonga apa taanayo yakawanda saka vanofa ngavasabe idzo nyuchi ndopadzirika pana Musundagore anondiudzwa majuru ari pano honyezi futi dziri papi ndiri kuti ini kuvanhukadzi ngavasiyane nechipambi kuvanhurume ngavasiyane kutora vakadzi vevanhu rora wako nekuti varimo munyika umo vakazara ndakaona kunge vakadzi ndovakawanda kudarika varume nenyaya yekubirana ukabirana hatizofara hatakuona kwamomotherwa nenyuchi tida kuti vanhu vararame zvakanaka saka ndikuti kumhuri yeZimbabwe vanhu ngavasiye kuba kana baba munangagwa vanofarira zvipi vanofarira vana vakarongeka saka ndozvandinokurudzira kuti kumayuth ngavasiyane nezvimwe zvakaipa ngavaite zvinhu zvakaita sei zvinodiwa napurezidendi wedu ndo zvinhu zvakanaka ngavateedzere zvinoita Musundagore mwana wapurezidendi Idi Mnangagwa akarongeka driver awe ndomuzivo driver manyama aspidero tisu masenior driver chanopisa ari mazuva anokuitika tsaona anomuziva saka pore famba nevarapwa zvakanaka ndakavaudza makafamba 800 asi tichisvika chatoda kuti vazukuru vese vasvike patiri ngatisamhanye navo 120 140 ngatimhanye navo 108
takafamba 80 kana kwete 100 kwete 80 kwete 180 vakazovaisa ma 180 tiri kuti speed vakafamba 80 kana 100 tinofamba unono zvakaita sei zvakakuti vazukuru kwavanenge vabva vamwe vanenge vasiya mhuri dzavo dziri kuziva kuti mai vafamba kana baba vafamba vaenda kwasekuru Musundagore saka ndiri kuti ngavachengetwe ndiri kuti futi dzimwe n'anga ngadzivake misha yakafanana newasekuru ndozvinodiwa kuti nekuti n'anga ndo vanhu vakanga vakashoreka muno muZimbabwe vanhu vaingodzikisirwa but tirisu zvakati tine chivanhu chacho nekuti zvinhu zvese zvakatangira kuchivanhu nekuti makare kare zvinhu zvite zvaitokumbirirwa pamuti ndofunga makatarisa nyaya yemaprofesa aya namakore akawanda auya vakauya kudhara nasekuru asi vanhu vaingoita sei Ngodzikisirwa. asi apa ndakuti zvo zvamanje manje havana sekuru wekuyo navo nekuti ana sekuru vadzorerwa panzvimbo yani ndiri kuti ini kuremba kwamadzitateguru kwauya kana kumaprofesa uchaziva kuti madzitateguru aita sei vadzokera panzvimbo yani panzvimbo yavo nekuti chivanhu ndo chakatichengeta takakura tiri kuchivanhu tichidya poriji dzezviyo tichiita sei iyo nyika ino zvakare yakatorwa nechivanhu tichikumbirirwa kwadzimwe vani vedu nevakuru donenge vachitaurira kana misi nenguva vakuru vemusangano pavanosvika pai nyika ino takaitora nenzira dzakati ende tainokumbirira pamahacha tichidai nanambuya nehanda handimazvona saka ndinoti nyika ino ndeyechivanhu misika vanhu ndo vakabva vawedza zvese maprofiti nen'anga kuti tiyamure mhuri yeZimbabwe nemhuri kune dzimwe nyika kuti yese iyambuke saka ndinoti simba harisi redu simba nderamwari nevadzimu ndisaka ndichiti chigara chitaura kuti mwari hatambwe nani naye mwari ndiye munhu mukuru ndiye anoziva zuva ratichafa nekwatichaenda nevachasara zvinozikamana ndizvo namwari hapana anoziva tega tichinarama ndizvozvo takatumwa senhume dzamambo kuti tingodzura namatambudziko asi anoziva zuva rekufa Ndiye muridzi. ndiye mwari anopikisana satani saka satani anenge achida kuti ufe asi mwari wachiti hazviite mwana uyu ndichiri kumuda Musundagore ndakupa simba chiita kuti mwana uyu afambe ndinofara zvikuziva aiwa ichokwadi mhuri yeZimbabwe tiri pano kwasekuru Musundagore ndofunga vamwe nyongo vajarira kufungidzira kuti n'anga vanhu vokutambura n'anga vanhu venzara asi ndofunga mazvionerawo mega kuti aiwa sekuru Musundagore haasi munhu wenzara motikari dzavo madziona panapa dzakawanda pane dzimwe dzitori dzisipo panapa pane dzimwe dzimwe amene anziri kuCentenary uko ane imba ikoko dzimwe dziri kuHarare dzimwe dziri paconstruction apa dzimwe dziri ndofunga tichibva panapa tichakuendesai pavari kuvaka iyo complex paChaona nzvimbo yeChaona varida kuichinja kuiita town muruzevha pari zvino ndoti chisarai zvakanaka.